ndakafamba zvakanaka mukoma, ndakafamba zvakanaka. Mino kuno kwanga ukadiwa. Aiwa bozo. Mukoma moza ndiri kushungurudzika, ndiri kuzwa kana asaura wangu apa ruka mzenzi akauya. Chiko chinombonyatso kumboitika nemukoma. Pachiko neto. Mukoma ndingonzwa kungoti kana mbondiudzawo mukoma zvikuitika kuno musho ndo zviripo ndakuzonzwa nemakuhwa kuvanhu asi muri pamadzikoma. Kuti iko taura timbe. Kuri kuti chi. Ndakazonzwa kuti baba kusvika pakuti vakasvika pakufamba mukoma mungotadza kumbondiudza. Baba vanhu. Baba vanhu. Vangu baba vakafanira kuti kune mukoma musingazivi. Asi baba vari pano vachiri pano pamusha. Asi vangu achita zvokutamba neni. Iwe takatonzwa kuti wanga usiri mwana wepane, takapafambira nyaya kwati mugabito zoti hausombori mwana wepano, watotorera pfuma yangu. Hausombori mwana wepano, tokuzivi. Mukoma muri kuisa zvomuri kutaura. Chitobva zvako pano dhemeti uko. Utese zvinhu zvekupinda paunotezwa basa rekuda kutotora zveuku. Abva panapa dhemeti ndokudena munhu panapa maita zvinhu zvekuita zvenangina mai vako kumusiya kuda kutora zvinhu zvako panapa. Hapana kana chini, iwe ndikuti enda dhemeti man. Pano unotopasa